Kazwa zvakare vana vaMwari mufarongo kuchingamidza kuchirongwa chedu chamazuva ose konai pastor. Pachirongwa pano kune vatanga kuti bata nhasi tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogononge tinayo inopindurwawo zvakare neumbowo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka munotumira mibvunzo yenyu, Mwari achitipa nguva nekutibatsirawo tinobatsirana kupindura mibvunzo iyoyo. Either panhamba dziri paskrini iko zvino izvi kana panhamba dzinoti 0772918335. Saka regai tiverenge mibvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu muzuva ranhasi uri kuti iwo konai pastor, zvinoreva here kuti Holy Spirit yaisavako panguva yaJesu sezvo akazovimbisa kuti mweya mutsvene achauya? Okay? What I'm going to do, ndichangoverenga verses only from the Old Testament kuti zvinyatsotsimbidzirika mumusoro medu kuti mweya mutsvene anga agara atongoripo. Jesu akatozouya panyika panapa mweya mutsvene atoripo. Tozotsanangura kuti saka paaiti mweya mutsvene achauya zvairevei. Genesis chapter 1 verse 2. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. The Holy Spirit was right there from creation. He was already moving on the face of the water on Papanyika Panapa. Genesis chapter 6, verse 3. Note here, and the Lord said, my spirit shall not always strive with men, for that he also is flesh, yet his days shall be 120 years. Mweya wangu haucharambi uchinyengetedza munhu nekuti ndewe nyama hake ndakumupa 120 years dzekurarama. So my spirit, that's God's Holy Spirit. Exodus 35 verse 30 and 31. Vakuda kuvaka sanctuary. Vanhu vaunza zvipo kwakudiwa vanovaka, kwasarudzwa vanhu vanovaka. Listen to this. Exodus 35 verse 30. And Moses said to the children of Israel, see, the Lord is called by name Bezalel, the son of Ur, the son of Hur, of the tribe of Judah. And he hath filled him with the Spirit of God, in wisdom, in understanding, and in knowledge, and in all manner of workmanship. So, Moses arikuisa pachena kuti, papa kuwakiwa sanctuary, God had to bestow his spirit on Bezalel mwanakomana wa Uri, mwanakomana wa Hur, kuti aite avake sanctuary izvi neunyanzvi achitungamirwa nekubatsirwa nemweya mutsvene. So the Holy Spirit was already here on earth even by time iyoyo. Psalm 51 verse 11. Psalm 51 verse 11. Cast not away from your presence, and do not take away your Holy Spirit from me. David clearly spells it out. Do not take away your Holy Spirit from me. Kuda kuti David aitoziva kuti mweya waMwari aigara pamusoro pake, ende Mwari akabvisa mweya mutsvene pamunhu, kuda kuti munhu iyeye arambwa naMwari. Haachakwanisi kutendeuka munhu iyeye, because it is the function of the Holy Spirit to convict and to convince someone kuti ari kutadza anofanira kurekedza. Saka David even time yake aritokumbira kuna Mwari, ndokumbirawo musabvisa mweya wenyu mutsvene pandiri, ndakakanganisa, ndakatadza, ndiregerere iyo. Create in me a new heart, ndopairi verse iyoyo. And do not take away your Holy Spirit from me. So the Holy Spirit was already in existence even before Christ had even come on earth. Let me close with 2 Kings. 2 Kings chapter 2. Elisha anzina Elijah chikumbira chaonda chekupedzisira lisati tapatsana. Listen to what Elisha asks for. Verse 9. And it came to pass when they were gone over that Elijah said unto Elisha, ask what I shall do for thee before I am taken away from thee. And Elisha said, I pray thee, let a double portion of thy spirit be upon me. Saka Elisha aitoziva kuti mweya waMwari uri pamusoro paElijah. Saka paanonzi naElijah chikumbira kekupedzisira chauri ndikuitire ndisati ndaenda, anoti ndokumbirawo a double portion of this Holy Spirit that is upon you. Saka mweya mutsvene akagara angoripo panyika panapa. Jesu Kristu paaitaura nyaya yekuti ndichakutumirai mweya mutsvene kana ndichinge ndaenda, what he simply meant was, inini ndiri panapa mune disadvantage, because kana ndiinemi handigoni kuva nemi panzvimbo yese kwese kwese nguva dzese dzese. But when the Holy Spirit is with you, because nyaya yake Jesu yanga zvakanaka kuti ndiende, because kana ndisina kuenda ndoramba ndiinemi and I'm limiting you. But if I go, then the Holy Spirit takes over. Saka apaiti vacuum at any given point in time. If Christ is not with us, the Holy Spirit is with us. If the Holy Spirit is not with us, then Christ is with us. So when Christ was not yet here on earth, the Holy Spirit was on earth. When Christ was going to heaven, the Holy Spirit remained with the disciples, and he is still with us today.
simply because Christ is not with us here physically, so is the Holy Spirit with us. Sandozo mashandira zvinotongoita, hapana panomboita vacuum yekuti both Christ and the Holy Spirit are not with humanity at each and every any given point in time. It doesn't work that way. Tinodara kuti Mwari atibatsira, kana zvisina kujeka semazuva ose, sunungukai kuisa follow up questions, tinobatsirana zvakare. Amen.